Siya yakadaro mfana uya yamuregere yainde. Pane song yakambouya yainzi musiye yakadaro apinde mukomana musiye yakadaro. Vanoiziva song iyo zvangu. Haindonakirwa zvangu inini upenyu hunonakidza upi. Uro. Saka pana achine nharo here apa? Urude iko iwe. Ndiani? Iwe ndiwani iwe? Urikuya mukadzi wangu here. Eh? Urikuya mukadzi wangu here. Ndine Ellison. Urikuuraya mukadzi wangu here. Uda kumuteerawo? Wamubayire iwe. Tunamis. Baya Ellison uyu. Baya Ellison. Baya teerwa na Jackson awo. Baya. Jesus mighty name. Toda mafuta ane nharo. Ndiani? Zvinganga zvenyu zvekumoza izvi. Ndini gwauya. Une nharo here gwauya? Urikuuraya kavanhu. Tasaona wauraya vanhu tukudhara iwayo. Ndikatakuudza kuti tokuziva. Tunamis. Baya futi yegwauya uyu. Baya. Power. Jesus mighty name. Baya kubva kumusana uku. Baya kubva kumusana zvichibuda nepamoyo apo. Baya. Musana kubuda nepamoyo. Right now. We subdue dominion. Sati ndafa. Oh, rega ndikupedzise. In the name of Yeshua the Christ. Enda kwakaenda vamwe uko. Famba uende kwakaenda vamwe. Jesus mighty name. Wakaenda vana Christopher ikoko ndokwamunoenda ikoko. Kuna mwari nharo here apa? Ndini chikona mombe. Une nharo herewe? Ndini kandakapiwa imwe ndanganchiwana chimwe manje watichaisa papa ndiani ndiudzeka iwewe. Ndati une nharo here? Ndine nharo kana kuti wauraya vamwe nechiwe. Tunamis. Uraya chigona mombe uyu. Uyu dede vaita kudo mudambura musoro chaiko. Damburai musoro. Ya, damburai musoro anozvisungirira. Kaanozviuraya cheto. Yova chakwana wakarembera padanga remombe. Ya. Wakazvizadza uruzvi. Onai prophet zvamuri kuuraya vanhu vese ndini zvomuya kahanzvadzi yake maita sei kwei? Uda kuteverawo? Ndiri mwana mudiki chitiregererai kaisusu. Uda kuteverawo here? Tinongoita small. Uda kutevera? Handiti mamusunungura zveministry saka kuda kutiite sei? Ndatoda kutevera here? Ndazvawaidasa. Uda kutevera? Itry. Tunamis. Yaiwo charwa nebandauko iri saidhi rese iri. Mastroke amaida kuti aitike kune vamwe ndoari kuuya ikoko. Stroka wakavata ako pamubhedha nechikwambo chako chimukomana chako ichi. Muchida kuita zviya mongostroka mese muri panguva. Wamuona seiko murume wangu andogara naye? Una zvaungandiudza iwe. Hauna zvaungandiudza iwe. Ndiri profeti. Saka pamunonosangana ipo paya muchaita gore musingasangane muchitya kufa. Muswa munosangana chete. Munowanikwa makaoma muri 2. Hapana nomuka. What is stroke? Ya, chafa nestroke. Ende nechirwa kusaidhiri nemwoyo iyi. Hakuna nomuka. Munowanikwa makangonamanirana makadaro. Ende hamubvisike. Muchavigwa mese muri mubox 1. Amene twachata box rudziro. Power! Jesus mighty name. Ndiani mwane nharo? Ndini Methodist. Chindiregerera kandoenda kuMethodist. Ndaiboda moyo chete wekuti ndingoita mabusiness nemwana wangu Simba. Manje wauraya vanhu vese ava iwe. Ndauraya vangani? Wauraya kaEllison baba wake, ukauraya Zomuya, ukauraya Gwauya, ukauya mama Tupuka, ukauraya Chikonamo. Manje ndini ndinoda kuti chi6 ndife futi. Dauda kuti iwe uite sei? Noti ndiende nokuti vamwe vese varoya vataingova vachingobati vese vatitiza isu 6 tisitanga tiritori the round people, tisitanga tiritori central. Ndoda kuti uende kune munhu akanzi Rutendo Madimu. Mubve pane mukomana uyu. Endai kuna Rutendo Madimu ari kutanzi tikutamba naMwari panapa. Enda unomuratidza chinonzi kutamba naMwari. Famba ende. Iwo uri kutaura kahura ako.
Ukutaura kahure. Ukutaura munhu anoita zvechihure uyu. Achitumira message. Amire pa touchline but anotumira ma message vanhu varume kutumira ma message. Anohura uyu. Ndoda chii kune ureni. Ena unoripedzisa. All right. Ane chirwere uyu. Ane chirwere uyu. Enda ikoko nopedzisa. Anzi ndoda ma white guys. Ndozo anonyora pakafika ndoda ma white guys. Enda ikoko nopedzisa. Ya ndaenda. Enda. Pano kangondijairira chete ka. Ndongoita hangu iyo iyi. Handitambisini. Ndakambotenda kuzimuselebhu kune nyaya iyo yekubvisa demoni nchindisa kuvanhu. Ane nharo ndati umwe akanzi Nyere MM uyu. Enda kuna Nyere MM uyu. Inonomita ngomwa asazvara futi. Famba ideko. Uyu anoba uyu fraud. Ndozo anoba. Anoba ifraud. Yeah. You don't play with me like that. I don't pray with you. Andikwiri gomo newe. Asuka ya pano chida kufarisa pa TikTok yangu pano. Unoriona gomo shiwa ndokuradza gomo randona mateni. Unoriona. Yeah. Ese madhimoni anechibudisa vanhu ari kuti inhema iwayo anoya ikoko. Mopedzerana nenhema dzacho idzodzo tigoona. Hanzi ndikwidze pano ndikunamatire. Uya iwe ndinonyatsokuda chaiko chaiko uya. Unyatsoonekwa iwe uri kuita fraud iwe. Hanzi meticulous. What is meticulous? Analytical, practical with the highest what a shona yenyu bambo ikaide mambo notsvaga kuti chii chamuri kuita chaicheche. Chanyatsochiona iwe fraud iwe kana uchiita fraud zvomene zvekutaura nedhimoni izvi. Chama uchariona gomo remapurisa richikunanga iwe. Don't play with me like that, my guy. We don't fast together. We don't pray together. We don't eat in the same house. Para ni narera. No, tisu waroi. Taingo haiwa but tungonzwa izwi rako. Taingo haiwa atidi kuuya ikoko. Amudi kuuya kuno? Yes, tanga tingori 7 tasara. Nevamwe 3 ava vari kunzi vanenge vanorohwa ngori mukati mumu. Saka haiwa atidi. Ko ndikakubata ndikakudhonza icho yaipana. Kandosikatati atidi newe kandosikatatiza. Ndatiti ko ndikakubata ndikati uyai pano ndikakudhonza inoita sei? Wauraya vakuru wedu tingaiti chii? Hati unototiuraya futi. Aizvi ndo zvandiri kuda kuti zviitike futi izvo. Ndoda kudhonza imwe pano. Uyai pano. Uyai pano. Uyai pano. Uyai pano. Uyai pano. Uyai kuno. Uyai kuno. Uyai kuno. Uyai kuno. Uyai kuno mose. Uyai kuno. Uyai kuno. Watusunga. Watusunga. Masungwa? Oh, right. Indine kwandoda kuendesa inini. Kune mukadzi wandonamata naye, murume wake unoda kutambira kure. Unoda kutambira kumwe, murume wake. Mukadzi wandonamata naye. Urumona? Hakutitani nezvemba make. Unoda kunobokorera panza apa chibokora chiona zvinhu zvepanza. Right. Toda kuti uende koko ku small house ikoko. Wazvinzwa? Unoenda kupi? Andikanoti kakatsuka katete. Katsuku katete anditi? Katsuku katete. Ikoko ku small house uko. Toda kuti unodedza bambo vabude ikoko. Wazvinzwa? Bambo kana vabuda? Asiba moyo. Atosiba moyo. Anonzi Shanteri kana uchida zita rake. Anonzi Shanteri. Sene meka anonzani? Musutu. Hayi asi musutu akangotsvuka asi musutu. Watovhagwa necomplexion iwe. Unogarepi? Togara kuno kuma central man takangowanda. Hayi wanda ati uishante unogarepi zvine murume womunhu. Vanongochinja vazikanwepo vanongochinja location hanti munoziva ndo zvavari kuita. Totozviziva hedu ndo zvavari kuita. Ndosaka ndiri kubvunza kuti vari kugarepi. Last time ndanchiona vari kuJamestown ko. Musi uri rini?
rini ikoko? last week Oh, kushamwari yake yechirume